Vanhu vaya vatotanga mhuri yeZimbabwe pane mutemo munyowani wakabva wasainwa naPresident Emmerson Mnangagwa muzuva ratabva kudarika iro riri. Ende ndakambogara ndichizvitaura kubva gore richitanga kuti changosara isignature yaMnangagwa kuti zvinhu izvi zvizoitika. Asiwo veruzhinji havana kuda kukwanisa kuti believer, vamwe vaiti Kuliend anotaura nyaya dzekunyeba, but nhasi ndadzoka nehumpowo. Munozviziva kuti inini handingotauri kwandisina kuswera, asi mukatoona ndatouya chibva maziva kuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka ende pane zvinenge zvatoitika. Yamakateerera kudai so ndiyo Kuliend TV yacho, patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. So kana uchinge watosvika panapa kari kekutanga, zvakakosha kuti utange nekusubscribe wojoina this amazing family pachivhitivhiti chisina fee kana kuti favor, icho chivhitivhiti chemaZimbabwenzi, chivhitivhiti chemwana wese wevhu, panobuda nhau zvisina kuvhunduka kana kuti kuteererana kana kuti kutendererana. So nyaya iri panapa yakamira kadai so: a law requiring motorists to buy radio license before renewing their vehicle license has been signed into law by President Emmerson Mnangagwa. The state broadcaster ZBC set to raise millions of dollars annually. Zvatopasiswa 2 days ago pakasainwa mutemo iwoyu. Ende mnona nyaya iyi hatina kuda kuti timhanye kuitaura nekuti takaona kuti tikamhanya kuitaura zvatinosingoita vamwe musati mainzwa munotanga kuona kunge tiri kutaura nyaya dzekunyeba kana kuti kwatinenge tisina kuswera. Asi iko zvino nyaya yapo paground zvapachena, taakukwanisa kuchasitaura tichifambirana pamwe chete. Asi nyaya iyi takanga tagara takambotaura nezvayo kubva kumashure uko. Iko zvino ndo patakuda kuti tichionesana kuti chivhitivhiti chiya chinotaura nyaya yekusaidhira, chinotaura nyaya yekuti yekubatsira hurumende yaMnangagwa kuti varambe vachiita zvavari kuita, chinoita basa rekurumbidza kana kuti tingangoti vanhu vepraise and worship. Chivhitivhiti chinoita zvemapraise and worship chasvika pachikamu chekupromotwa kuti zvoni chikwanise kunge chichiwana mari, kunzi munofanira kuti imimi vanhu, imimi vazhinji hamuna maredhiyo, nekuti nyaya iripo vemaZBC vanga vari kugarira marodhi nguva zhinji vachibvunza maredhiyo license, but vanhu vanga nesystem yekudisconnecta maredhiyo. Vamwe kutotaura kuti redhiyo dzacho hatitoteerere, vamwe vachiti aiwa mota dzedu ndedzekare tinototeerera saundi yemota kwete saundi yeredhiyo. Asi iko zvinezvi is now compulsory, zvave kumanikidzwa nekuti watove mutemo kuti usati wapiwa mutero unofanira kunge watopiwa zvese neredhiyo license ipapo. Saka kureva kuti hauchakwanise kutenga mutero kana usati watenga redhiyo license. Tikutaura kuti zvoni kuti iko zvinezvi mutero manga makajaira dzimota dzidiki inoenda muchinobhadhara $75. Saka iko zvinezvi makungoenda mungonobhadhara 100 chakadaro mobva maipuwa radio license. Zvekuti hamuteereri radio havana basa nazvo, vari kungoti it's a must kuti ukunge muchibhadhara mari iyo. Ndo patiri kutaura kuti vanhu iri kuzoenda ichinofanda news nevanhu vanenge vachiita mapraise and worship. Zvamunongoona zviya maprogram amunotaura kuti hamuteerera anobohwa, ndo maprogram ave kubenefita vanhu ivavo. Ende vazhinji tinoziziva vanoridza mabluetooth makaredhiyo avo, vanenge vachiridza mhanzi yevaimbi chero vekunze kwenyika chaivo havanei nazvo. Vari kungotaura kuti munhu wese as long as uchityaira mota unofanirwa kunge wakabhadhara mari yemutero, kureva kuti vari kutarisira kuunganidza mari yakawanda. Tinogara takazvitaura kuti hurumende yemuZimbabwe yakachoboka, yakabroka, but vazhinji havanyanyise kuda kuzviteerera ende havanyanyise kuda kunzwisisa kuti yakachoboka nekubroka papi pacho. Asi iko zvinezvi zvave pachena manje kuti yakachobokera papi, nekuti yave kungotora every cent. Ndo zvinhu zviri kuitika, zvabuda pachena izvi. Iyo proof tagara takupai kudhara, zvakwamuri kusakura kana kuzunza. Ndizive kuti muchaita sei nenyaya iyoyi. Ndisati ndabuda panapa regedza tingogara tangozivisana kune vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani vobva vavhurirwa maFNB business account. Pane vanonzi veEducation Research ana Mukoma Owen avo vane bhana randaisa pascreen avo. Garai mavabata vakuregisterai makambani. Chero usina work permit kana kuti study permit, vanokuregistera kambani yako vokuvhurira FNB business account. Ishasha pakuita zvinhu izvozvo ende hakuna novakunda. Ukaona muzimba wese asina work permit kana study permit asi aine kambani yaakaregister yaari kutotora nayo mari, ndivo vanenge vakatomuitira nekuti ndo chibasa chavakatomasta. Ikambani hombe yakangozvininipisa kuda kubatsira maZimbabweans. Vafonerei panhamba dzavo idzodzi dzanga dziri kuda pascreen kuti munzwisisane navo vakunge vachikuregistera iwo, musazosarire pakuwana matenda kana vamwe vakumawana. Panguva ino regedzai ndisiye mukana mumboteerera zviri kutaurwa
nemumwe muZimbabwe munoziva kuti inini ndiri munhu kuti handinyanyise kutenderera, ndoda kuti imimi wacho munyatsonzwisisa kuti zvii zvinenge zviri kutaurwa nevamwe. Kune vanenge vachida kuzosendawo avo maaudios, zvakakosha izvozvo kuti mutore nhamba dziri pascreen zvakanaka mosenda mawhatsapp audios enyu osvika kuno kutobata maplayer pachivhitivhiti chenyu chisina fee kana kuti favor. Mamukasema ndichiti pasi nezvigananda zvavo Mnangagwa, pasi nehurumende yavo Mnangagwa, pasi neZANU-PF inodzvinyirira vanhu kuti vasaenderera mberi, vana muZimbabwe vasaona chanduko, vasava nedemokirasi. Ndinoti pasi navo, pasi nezvigananda zvose. Ndanchikumbira kutaura kudai, vanotaura nawo ndivo Comrade Fire, saka nyaya iripo ndanchikumbira kudai pari zvino. Vana veZimbabwe, ndinoona sekuti ndiyo inguva yokuti zvizhinji hatizvisiyei, titevere chimhuka chinonzi ZANU-PF, icho chakashata, chakauraya vanhu vakawanda vamaopposition, chimhuka chinodzvinyirira vana veZimbabwe chichiluta upfumi hwenyika chiisa kunyika dzokunze. Saka ndandichikumbira kuti panguva ino hatimbobatanai. Isu kana tabvisa hurumende yavo Mnangagwa, ndo patogara pasi toita kudai edha hurumende yobatanidzwa kuendwa kuma-election, wahwina wohwina, wopinda wopinda. Nokuti hurumende yavo Mnangagwa ndachikudza chokwadi nhasi, kamusingazvizivi, vanozviziva nhasi chizvizivai. Hurumende yavo Mnangagwa inotumira vanhu kuti vanhu vave vatipesanise, vatigwisanise. Edha kana ndiwe Triple C, kana ndokwa Mhonzora, kana ndomwe wakapanduka kubva muZANU-PF achibuya kuvanhu achiona kuti zviri kuitwa pazviti, kana kuti edha wavona kuti izvi zvinoita kuti tiwise hurumende yavo Mnangagwa yefamily yavo Mnangagwa nana Tagwirei, negrupu rose rana Chivhayo, tigone kuvumba hurumende yedu yomubatanidzwa yavanhu, inoda vanhu, hurumende inoteerera vanhu. Iyemwe mese munoratidza kuti mune shungu nenyika yedu yeZimbabwe, ndiyemwe vatinonanga futi kuti ndai munogara pasi pachenyu muchiona kuti toita sei kuti tinde mberi, pochitsvaka munhu unenge akabatira kusvika vanhu vachida pama-election achitungamirira nyika. Kochivhotiwa, wavhotegwa, techida fair election, then toona kuti toenda sei mberi. Zvinhu zvandandichikumbiravo izvozvo kuti atimbozamai kubatana, nokuti pachauya vamwe vanhu vanouya kugwisanisa kana kuita sokuti vapatsanure gurupu riri kuda kubvisa hurumende yavo Mnangagwa. Ende vaya vanhu vakabatana, zvavanoronga vakabatana. Avatitengamwe nemimwe kuti wazodai. Isu hatitange tabvisa hurumende yavo Mnangagwa tigovona toenda sei mberi. Tochitaura manje zvatinohwa tichida, toda zvakadai, have bato ripi, divi ripi, vakadini. Tochivonisana tabvisa hurumende yezvigananda. Ndozvandanchikumbira, please. Ndinokukumbirai vana veZimbabwe tive tibatane tive chinhu chimwe chete. Tigone kubvisa mbavha dzapindira munyika yeZimbabwe. Vanana vazvino vari kungotochembera vari vanana nokuti havana chavo. Unogeza nesoso asi uchiti kwai nyika yedu ine rusununguko. Hama dzangu, ndandichikukumbirai kuti hatimbobatanai. Zvizhinji tichazvitaura tabvisa hurumende yavo Mnangagwa, tiziva kuti yastepa down, tochiita zvinhu zvinoita. Hatichiregai kutendekana nemimwe. Isongoda kungoziva kuti hurumende yavo Mnangagwa yabva. Mozati tiri kushungurudzika tivati usiku nemasikati. Matengera tiri kuita data varume ndakubudza, tinotenga data richipera, tichitenga data richipera. Nemhaka yezvinhu zviri kuitika zviri kutotirwadza kuti tava kunochembera tisina chedu. Asi chikuru chandokumbira kwamuri vana vokuZimbabwe, hatibatanei tive chinhu chimwe chete. Tinokunda. Zvizhinji tichazvigadza, tigogadza pana apo tichiona kuti hurumende yataisa haifi yakainda pamusoro pomutemo. Kana ukangoita zvisingaiti, zvisingadiwi nevana venyika yeZimbabwe, tinokubvisa totora toisa munhu anoita ochishandira vanhu. Toda munhu unoda povhu, hatidi munhu unoita mupimbindoga unodya ari ega. Saka zvinhu zvandandichikumbira kwamuri hama dzangu, ndiComrade Fire, ndinoteerera zvese zvichitaurwa navakuru vedu. Muri makomrade mune shungu, hamusi kuda kurwadzisiwa, muri kuda kuti zvinhu zvingoita zvifambire gwara rakanaka. Pasava nokuti
mangwana maona kuti tabvisa vaya tadzosera futi vanogara vachitidzora rwadzisa. Aiwa, hatiitei kuti sezvo nguva ichisvika ichingosvika nguva iya hatigone kubvisa hurumende isingadiwi navanhu. Zviganana zvose mujere ndizvo zvandachikumbira hama dzangu.